Hey, now man, terera kuto. Now man, vataurire. Akabati wonaka. Ayo manaka wazati akuita. Uchiri kushiva. Ayo akaita nasati ndikutebere. Ah, usibaiza. 6 months wow. Now man. Also money. Black label food. Now more isolated list. Icha bomba food. Akaishaye baba banja si. Akaishaye mtona na kaona kutora vitu makocha. Utonotoba shitanyo. Kudhara rukunyembera varukupaka. Ayo utonotoba ka crash daiwa. Wapita maya ne Australia busy. Nay. Mama dzingi tiri mapenzi. Kune vataro kuti handisvike December, but vamwe vacho vakatokuwa. Ayo baba vakude vanhu vanokutachomwa. Ipe zvinogara. Tokenese pasimbi zeni. Dai kufakwa rare. Adipe, inonogona kutoenda. Kutaramba ndimubvunisa ndinoti musafero uchafana kukondora. Dokta wakati. Dokta kuna. Kogarako. Ndakanzi mvura shoma. Saka imvura yakwe. Mama zowe mati. Ayo akari kuda wanotene. Zamutaura iwewe ka. Cha, mira angari kuchipatara ndini. Chibuga uyu anozama kachari kuti. Kasi zvazvo wakurumidza bichana. Hatipana kurumidza. Saka chita zonyere chimireyo, chita zonyere. Aiwa inanzi chimuka uchinja iwesa. Itara amwanzi andunge mani tsvanodza kwana. Ndoza kuti ndakabvunza nini. Kandi wewe unomwa type iwawo. Ndobalati ai ungatizotaura kuti unomwa bani. Ndakati ndinomwa masirum. Yada wakati extended. Akabhani taurira akati ini. Kandi wawa umwe. But you are what upirisa zvekutaura naNyado here. Kuti uchimbomira wakurumidza. Azo aiwe. Usirambe. Yochi. Arutara pe. What's Hanzi mama coat? But coat unoafoda coat here. Unoafoda makoti here. Yo. But uyu manje uyu akasiyana nemiga. Uya aiwa. Mfana kunzisa kuti kademeti akasiyana nemiga. Kademeti agara nekwake kuligi kwake. Kwekuti akatesta uku. Azotadza ku akaremerwa neuku anongodzokera kwake. Wakumanage. Can I wear manager me? When I'm doing the wrong thing, yes, wrong. Something to me.
upenyu wake kana ndisingamwe andisikumwa andisikumbuda ine mwana wanga ndiplug every andiplug every abata zvingobairiro zvedu kuti tangoti ribhoni yenu inipere yenyu wezi ribhoni yacho panopera pa 90 minutes zatizomira pa 85 takangoti mai zvoda kutokenesa misheti 90 minutes ndio chiko huyu ndio chiko huyu ndio chiko Yes, para mira ni wewe. Dina nonitsitsira nsipo. Ayo achataura. Oh. Akena una zakwati kuvirikiza senior period. Zakwati. Ari kubabhiri tikumuda akambotara nyaya yake. Ari kupavota. Aiwa bo amadamburu materero akazataura. Kuda ndikamona ari pagreshi dzanyora. Gadhakwa zvamudhakwira mwana. Zadhakwa. Osikuda chiri kukuda nharaunda. Bebe takatobatika nazina. Tikuone. Azviti kana inini wacho ndenge ndiri busy. Aiwa taura aiwa hapo tatopedzerana. Ona zoti situation yakuda unozoti chi. Amene kana ayazoita brains afanidza. Muzoti ndakaita kudai. Pandanda kuzanoreka ndikati chakatondirekeze brand inini. Taito wara nemudumbu singaiti. But tichida futi chi plug. Isiri tongori mabrand. Ai wakandi ndakatoendera kuchibheshi. Ndanosvika pamombeshora pa airiseo. Ndanomezhwa masikane sikogwamura kudai. Pandakazanza pana chati kubheko. Ndakabvunza ndikati kopa gasi apa ndoita sezika. Ukazoma kanyarare imwe ndikakurambidzira. Saka ninongani manje ndaingotenga danda. Fasi kuti chero ndikazogara randibamura munozorwadza zvamundatopulaka. Mune matezera ekutadzita. So unotoenda mishini wendiriso big. Saka ndandati chibhodhoro chemene zvimaMMT zvenhini zvimaliquidi ndichibamura ndiri kuchidai. Saka usabati amene chakazongona mbrain mangu ndikati iwe kundikambozvimira 1 ndichimwa 1 nyasono kwangu ndikuipa brandira ndanomira uku ndati brand mukana munonondiro ndanokena uku namanonyara sana ngona ndikati usandi kuti kana kuda kanasongana zvakamurwadza zvishoma ana anombomutaura kuti dzekero kwakuende mbapfuurira ubabamuke asi kana asina kurwadziwa panga zvandakaiti usandakamboshiya mushonga wemakonzeri nawezi kuti mupore ere kana kuita sei kutongokrara zachitumatura jip number ameno handi kunzi kupfuurira bhiribo zvambarara pavheranda umatuusikwe unozodumbereta kubhena ndakazvambarara pezera pasi pali pakubhena gakuti apa tanga tutamechana anotomoka pezera pasi pakutonokwata aukrare muzokumhanya sebrix hanzi mukudhomoka ndekendende hanzi ndekendende
Hanzi ndendende chiko. Chiko chonzi ndendende. Jabuna. Kudhara. Peta unongochara kapanzvimbo yetebhuru mudhaini 6 o'clock vanhu vanongorautsvaira mukapiti makumeza moms kudhara kana kapeta kumbezi sakuti iko iko Kudhara vanokopera kumbezi vana varipo inongomuka razirishine hanzi kudhambi nakapeta anosvika obva anokeni otanga uridza muridzi apa veranda wadiuridza muridzi wekuruvatandaniwatazoridza muridzi onzokere kuti wauridza watopa ninyiwa kuti nyaudza muno unenge wavhakachirwa nemalost ships andotopinda madheni bootokuvhura choti jebi anozodha umesinaibeze kantanga kusurunurwa ndati ona mweri pane rugadzirwa ikarira iyoyo ainorwarisa pano na snake underglass Artaseko. Aparara. karejo kakadaso kane maspika anenge 5 padenga imwe pasi Oh. pane mwana wantomwana ndende vasingarosemunhu achirarara semunhu achirarara masikati ndozandanzi ndoti munhu asarare mausiku ukona munhu asingarara masikati chii nechii nozandakamuona chitonaaende iyo unoti bhirisika munanganisa maitira karo here nanganisa uya mabhesi akamazana anetso kana banana mwamuka pazvimakomplex anoza mabhesi akataura akanohita nikini anobva nekamba kafuti ari kurova mudhara ndakazoona ose achizodaiso masikati machiaezo Aenda kazineka zaenda. auya mundaraunda ndikine akachekerwa putsi yake yakaipa aigare pasi woziva pachakatongopura nomopura kuti kakakakaka atopa kwanjana hapana avanike zvekumanyinyado munotaura chikwadi ndozvinokufarira saka iwe nyado weche atingati chiri peda hanzitauro zviri Bile. Handina pala upo 50 yoyo. apana kwautachi Ane Russian. Ane Russian sausage. yakaine garlic aine chicken machicken aya machicken ine maroiko Ine maroiko. Yake ne roiko. Ine roiko yake. Wedzera bo. aiwa apa ngwatononoka bhosi wemudhara anga achabekwa seto wapfura chipi akambozwa